Maforoma akabiwa ndiambi nini? Vanhu vakapa maforoma avo waita basa ndaita sei? Public drinking was made, I want to go on the other. What is it? So the rest there. What is it? We are about to go to the Corona Marino. Like a poor and drawn over the Corona. Right, you can roll and this is a hope and this is Macroma. The good thing and now sing. What is that? Ingadai makataura kuti inini naitsvaga ari paidisika kwanisa kuenda kangokupai izvo zvinzwa inu madzibaba shekiriri makatapa izvo zvimakatidira maforoma imini ndine odha yangu inini yaidiwa zvidhina zvakawandisa sere ndikatadza kuita basa ndikati mundidzosere mari yenu munotipa here yakaura kudhara ndigona kumumaoko ichibva idaiso osaka hembe yanga yakakosha kudarika basa rangu ramakauraya muri foroma inaiti This is Minister of Defense, no information center chete. Yeah, do you have Right now, do you have? do what you want for my Saruda for my Taway now. Yeah, I did.
Spaghetti muruka kira maongo Pane ere. pane waona. Aiwa, kungo. Arikuda kunzwa zvekuama. Nitaona ndio. Mama Ndipo ndio wakufanya hapa. Maona mai. Wewe ngombe za bozi. Wana zindikasheko ndakuma Hato Madani Ndio. Makamba chini maforo. Maforoma yega, maforoma ndikwa wana akawanda. Usatotengesa mangu. Ya. Uya nawo. Ndi maforoma akawanda. Zoti munhu ungade mangani maforoma aya. Uya mangu 4. Mamwe 4. Zate. Umfana Ngombe zindikasheko. Takuye nacho. Ndini mama peze. Topedzerana. Right. Topedzerana. Right. Tobona Pozimfana sana. Nefebra kwa munaro. Mama pora. Mama akwata. Ayo, sukwana business. Mama Yeah, business. Sasa sasa umpiku mkwati building. Arukwata ndiye. Lowe wakara pa kuone. Makangire chimwe. Ati baba shekeri. Sharp. Awene shwake bonjizo. Madalanya ndeni. Apa panotinetsei kuti ndisvike because ndamboiona kare. Ndiye wangoshtaura kuti ndova ku Yabana bonjizo. Ndiri mamopesa dorero. Akaita sei? Ndazoti mama Juma inini doro rake ndokubadona ndimamopesa doro. Nemusoro wake makampidi guru. Akulota atange fibano. Ano, kwakuri kungoni ngini. Madzibaba. Ibabanapa. Ndimirira apo ndikueme manje. Madalanya ndeni baba imagona. Mfana is very rude. Okay. Urunzwa. Is very rude. Anosenza uku. Kwandinoita zvemabhurisu. Zvokaba handa uda kutosiya zvidhina ndosakurota kutengesa mabhoro. Ayo, gera. Ana makenzereni wanoita stage. Bari mbona yemu kamubata futi kamuita ifitiwe rafu ngefanike yoyi. Yadarika ngefanike yoyi. Iwo chita so manje. Ona vangu maforoma. Vari kukanyira zvidhina vangu. Vaunze futi. Anditi ka. Ewo atu. Yeah. Alright. Muachumana nayo mfana yanditi ka muite zvakakora udarika izvozvo. Ibo famba bombe. Sashabu. Kasika kwene mamwe. Ipo. Mwana nipezere chibage changu. Ndokanga chimwe. Aya. Vamos a estar one. Chimwe.